Baba faira tina matiri. Mwari baba uri musoro kudenga. Munotenda nenyasha dzenyu baba. Dzamusa ruzhinji rwapinda muno kuti vasvike kuno. Kuda kwenyu baba chititungamirai pane mhomho yese iri mukati mhatso ino. Chokwadi ngachive chokwadi, manyepo ngava manyepo. Mhosva dzenyu dzitongwe, vanhu vachibuda muno vachisekerana vachibatana maoko. Mhosva dzichipere mune zvakanaka. Nevauya nevaeni vedu vasvika muno tinokumbira kuti muvatungamire nekudzoka kunzvimbo dzaanogara ngezita raJesu Kristu mambo wedu. Amen. Rino idare ramambo Saurombe iri community court ne Ministry of Justice. Sunungukai zvikuru. Atitenderi kuuya takadhakwa mudare ramambo, atitenderi kurwa, atitenderi kutukana, asi munosununguka zvikuru panyaya dzese dzemunonga muchibvunzurudzwa ndi mambo nedare kuti chokwadi chibude chizere. Jafet Chirongwe versus Parai Mandikutse. This is the first case. Jafet Chirongwe. Jafet Chirongwe. Yeah, good. Parai Mandikutse. Yeah, good. Mambo zvakanaka izvozvo kwete kuti zvikumurudze mokoda. Ndipewo zvesamoni rakapuwa Parai Mandikutse. Court summon. Jafet Chirongwe simuka. Ndichaverenga zvawakanyoresa kudare. Ndozokubvunza kuti ndizvo here. Iwe Parai Mandikutse woteerera zvakanyoreswa pasamoni iyi ndiJafet. Mudare ramambo Saurombe richaitwa paSaurombe Business Center pakati paJafet Chirongwe ndiye mumangari achimangarira Mandikutse. Apa pachazokuzi Parai. Parai. Huh? Parai. Parai. All right. Anogare paMhakwe High School. Samoni rakanyorwa musi wa 27 November 2022. Ukasheshe kunyora iwo. Samoni rakanyorwa musi wa 21. Yes. Urudikane kudare musi wa 27 November 2022. Wakamangarirwa ndiJafet Chirongwe mudare rino. Unodiwa kudare ramambo Saurombe kuti utsanangurire mambo nedare kuti yaive nyaya yei yewakabvisira dhora matendenda pamberi pa mambo muusha kuna Chirongwe Jafet. Ndio zvawakanyoresa. Aiwa, zvakanaka. Gara pasi. Jafet Chirongwe bvisa mari yako yedare. Banjomo. Ikai Mandikutse sana. Mandikutse Parai simuka. Simu zero kurwe ruti. Ndinopika chataro chokwati chizere. Pamberi pamambo nedare. Mwari ngadibatsire. Dzikisa muoko wako pasi. Zvendaverenga papepa roinarwa zvinzwisisa. Ndezvo kuti
une dhora rawakabvisa ari matata ndenda kudarira mambo musha. Kwete. Auwirirani nazvo. Gara pasi. Zvakanaka. Ichabvisa dare rako. Tichavite chirongwe simuka. Taurira mambo nedare. Nyaya yawataura pamberi pangu kuti wakapuwe dhora rematatendenda ndifarai mandikutse kuti raiverei. Simudzero kurwaiti. Ndinopika ndichataura chokwadi chizere. Ndinopika ndichataura chokwadi chizere. Pamberi pamambo nedare. Pamberi pamambo nedare. Mwari ngatibatsire. Mwari ngatibatsire. Simuka pasi. Taura tizwa. Ndakarenge pakabvera yacho haisi kusvika inini kana kuti vakandibvisire dhora iroro. Iwewe tichapinda muudzamu. Taurire chakabvisirwe kuti mambo ndakapuwe dhora rematatendenda. Dare ndinotaura chokwadi, dhora rakabvisa mandikutse pakati pedare ramambo musha kuti ndatendenda. Ndaya akatera ngekuti wakachaya mwana wangu ngebhurumu kumusana, akabva azvimba. Mwana wangu akadunduvire ropa, mwana wangu akazodzamara akazotoshaikire kuhospital. Tamubvunza mandikutsa akati gungu, ende musi wetawigi mwana mandikutsa pamhatso echitobiketa kuti ndini ndauya ndakachaya mwana, asi wakazotaura hekudare ropa akabvise dhora matatendenda kana mambo musha kuti ndini ndakazviita. Gara pasi. Tipo zvidaire rako marikutsi kudaire nyaya. Tode kuchipindira nyaya. Simuka mandikutse. Asharuka anoti dzine munin'ina here. Wakambozvizwa? Ausatombozwa kuti dzine munin'ina here. Airenze. Kuti zvataurwa izvi manga muchiziswa. Ndizvo zvataurwa ndiJafeti Chirongo wazvizwa here kuti wakabvise matatendenda mudare ramambo musha. Matatendenda ekuti ndini ndakachaya mwana. Taura. Chekutotanga tirikugara dare pachifu musha. Hakuna dare ndakugara dare rinototanga ndorino. Ndizvo. Ndiende pamberi. Chifu musha chaakaita kuti sanganisa. Ndikaona dhora rinotaurwa ripa pasamoni ipapo ndichifunga kuti ndabisa ndinochema yangu kuti panyaya dzaitaurwa ipapo hakuna dare. Nyaya dzimakasanganisirwa imimi amandikutse naJafeti Chirongo yakanga mumbairi nyaya rakanga risi dare haro, asi mutapi wakamusanganisa yakambonga iri nyaya. Nyaya yekutsanangurwa ipapo yenhamo yepachirongo chacho ikweyo. Ndiyo yazoita ndaizozwa urumbu kamubvisire dhora rechema iyoyo. Kudaidzwe kwamambo kuti mubvisire chema kwamambo. Aidi kutsanangure kuti ikwe murimi. Pane zvaifungwa ipo, pane zvakanga zvanga zvado kungoitika zvavanoziva pachirongo acho iyo. Pamusoro yamandikutse. Asesa wazomubvunza. Asi ndamubvunza. Anhu ese anofe munharaunda. Chakambozoite kuti muno musasataure madimikira. Kana ndamubvunza. Vai mataure zvaikunga chikutaurwa. Saka imimi vamandikutse ndabvunza inini kuti kudaidzwa kwamambo kuti mubvisire chema ikweyo. Paimponga paitaurwa kuti pemwakazobvise dhora renyu kuti idhora rangu rechema. Apa payane pamusoro chakana. Payane pfungwa yekuti mwana wakachaiwa kuchikoro. Haazozwe zvakanaka. Saka ndopaidaidzirwa kuti mandikutse unoka kuti mweya yacho yekudaro saka chimbosvika muchikoro zvakamira zvakadini. Mwana wakachaiwa kuchikoro. Wakachaiwa kuchikoro. Saka mambo wakati chimbosvikai uno. Chimbosvikai uno. Imimi ndoko mwakazobvisire chema. Ndoko ndazobvisire chema iyoyo. Kudare. Sorry, kwamakaunganidzwa ndimambo. Takaunganidzwa ndimambo. Kwanga kuri kurufu here. Kwanga kusiri kurufu. Kwanga kusiri kurufu. Kwanga mndu kwamwe unorwadziwa. Pa chiti taurai zvakataurikapo kuti muchizorwadziwawo kubvise dhora imimi.
chiti taurirayo mambo nedare kuti zvakataurikapo kuti imi muchizobvise dhora rekurwadziwe mwoyo. Izvo zvakataurikapo handichazvicherechedzi ndinozoti mwoyo wangu wakarwadza asi mwati handichazvicherechedzi kwai. Ndachazoita pataura zvakadai chinoza kuti mwoyo wangu wakandorwadza kupiswa chema kwedhora. Oh, musi werufu waikwe mwana uyu wopachirongo makaenda here? Musi wakoswa handisi kuenda ndakazonda chimangwana chacho. Wazoenda chechimangwana. Muno mwaimufundisa mwana uyu? Mwana wangu ndichaimufundisa. Mwakambomurowa here? Ndaichikumbira kuti izvozvo handichakwanisi kuzvidayira zvinenge zvataura zvekuchikoro ndizvakaitike muchikoro. Mazire ndoda kuzviita zvakuda kuti mhachitoro chikoro zita rangu renyaya yesu kuti zvakadai zvakadai mutemo wedu hamutendi. Chikoro murure wamabhiridhingi here? Ndiri chikoro vanhu. Vanhu akuru. Taurai kuti because muno muri mudarika. Ndizvozvo. Building airowe mu. Classroom. Mazwa. Classroom vamandikutsi airowe munhu. Inini samambo ndine kodzero yekuti kana munhu auya achiti ndino kuzwisisa zvakaitika pamwana wangu, ndine mukodzero yekuzvinzwisisa. Saka ndabvunza inini kuti imwimwi amandikutse mwakambomuchaya here mwana? Ndopedzazoka ndichiti ipapo handichakwanisi kupadayira ngezvekuchikoro. Angatosvike pachikoro ubvunze kuti mwana wakadai paite ripoti yacho ipapo handichakwanisa kupadayira soro changamira. Mwafamba nemukuru wechikoro? Iye zvati zvaasi kuuya ndadaizwa ndimhandikusa ndakatozvimirira. Garai basi. Jafeti simuka. Mwana paakachaiwa makaziya sei kuti mwana wachaiwa? Mwana wakabva kuchikoro akati mai ndarohwa kumusana ngebhurumu. Pane mabhurumu ane saizi yacho iyo wakatsanangudza yemene muridzi wacho uramba. Ndarohwa kumusana ngebhurumu. Ndioneiwo kuti kwakamira sei. Painga nemuroora nemuzukuru. Musikana. Mwafamba nawo? Mai acho ari pano. Mai acho ari pano. Kazifukurai hembe yangu mai. Muone. Wakafukura kwakasvibe kudai kwakadudurira. Mai acho ndamazva ndandikusenza kuti DF. Enda nemwana kuchikoro. Kuti mwana wandikazi handichakwanisi kugara vandadini ndakarwa. Mwana umbodini mumbosvikira achienda kuchikoro. Vati zvaindokodaro. Ropa riyapera rakaenda hatisizoti rakaenda papi. Right. Mwana wenyu unozarisa Waizani. Tongai Chirongo. Wakanga ari muform 1. Form 1. Ndibvukire izvi chinyasonyora faira ndakutange zvangu. Wanga ari form 1. Tongai. Ndidini wakachaiwa? Wakachaiwa should be May June, which was like 6 July. Gore rinei? Gore rinei. Wakarohwa muna June. Na May. Ndi June. La June munhu ndo mwaenda kuti kurohwa. Alright. Mayo uyaiwo. Aramboka mi. Mwana arohwa iwe Jafeti. Garai nipa benchi uku dhuze namurume wenyu. Mwana arohwa. Ndirude peta ndaenda kudzosoma story. Wakatume mudzimai. Mudzimai wakati enda in fact vidare. Mwana asati aenda kuchikoro. Chekutanga mwana wakanga ane problem yake, bone disease yake. Yekuti kana akapununwa paitore nguva wozoona badi pashimba. Anditika mwana atotanga kuenda kuchikoro just go kuenda ku-secondary kuna headmaster. Headmaster ndakatombomuona kuti ndine mwana wangu unoda kuya kuchikoro form 1. Ado kuya kuchikoro form 1 asi unorwara une problem yekuti akazwa kana kuti akarohwa unodini unokwanisa kundomuka mumangwani kumbowadi wakazvimba. Ndikaza chakanaka ungatadzise mwana kuya kuchikoro. Ndo ndatoenda nemwana kuchikoro nemapapers nemakadhi yake. Wakandatopa headmaster ine kwatodi kwatosiyana. Asi zvaingodaro nekufamba kwenguva ndo pakazoti mwana amene wakaita sei ndo paakabatwa nditicha aya. Akambosimba atichati nditicha. Taurista. Ndimandikutse. Mandikutse akarowa
kumusana ngebhurumu akatenda kuti heya ndii ndakarwa ngebhurumu ndaindorangawo kuti sezvo ndiri kuranga ndopaakamurova kwakuzvimba mwana arohwa makaenda here kuchikoro kuti mwazochaya mwana wangu asi ndakakupai makadhi kuchikoro handizvozvotaura asi makadzi ndandakandodini ndanda kuti sezvo musadzeko masorema vachirongo mwana arohwa mwaifanira kunga makaenda ikoko hatina kusodzoka ngenyi musina kudzoka takangotiwo zvimwe pachadini pachapora saka kupora kwakaita ropa rakabva rapinde mukati ndope rakazoende koti wabva rabuda nokundiwa ndopakazotiwo madhokota wakadini wakarohwa wakaite vile ndokuchizotiwo mwana atoshayika mushure taizvimwe wakatotaurawo ndikuti ndadini ndarohwa ndimarandikutse alright pakashayike mwana makapuwa here medical report kana kuti makapuwa here zvakanyorwa ndichiremba kuti chii chazoita kuti mwana afa tina takazongoti hedu sezvo tadi takazongodini takati ngatiende sezvo kuti taite postmortem mazukuru angatikati ano atidini atiendere mwana atoona kuti mwana asi pakadhimitwa mwana muchipatara mune kadhi rake tine makadzi ndirode paakadhimitwa kuchipatara kwamutambara Angani? 15. Ari muform 1. Okay. Madoka sasa mswa. Mna ndio mswa 6. Right. Zvakanyorwa panapa ndichiremba. Zvakatanga kunyorwa ngemanesi anoti patient come with nose bleeding. The nose bleeding started since zvanga zvine almost 2 weeks ago. Patient has history of bleeding on and off nose bleeding. Nose bleeding. Evaluated the pulse impression. All right. Admit in the male ward. First stick, bed rest, keep warm to see doctor. Doctor wakachizone mwana panapo panyorwa kuzi bleeding since 2 weeks. Yes. Chimwe chitauro chacho hatichachinzwisisa asi paroramba pechidzokisirwa nyaya yekuzi bleeding post pyroliquine. Mwana wakanga achindotaridzikawo zviri nane akachizombotorwa BP akatorwa zvikanzi bleeding not impression. Mwana une nyaya yeropa mumwiri mwake disorder. Akachizorapwa zvakanyorwa panapa tumutambara hospital for further investigation. Apa ndapazwa apa kuti nyaya yekubleeda. Headmaster mwakaenda nemakadhi kopa ndiani? Amutswa. Ndiwo achiripo. Nanasi ndiwo aripo. All right. Amutswa. Ndiye makaende kwaapa makadzi. Ndakasvika pana matawe. Akati ndinodiniwo. Zvese ndo mabhuku acho iseyo iroro kutanga iro. Ndena katanga kwa mutauridzi kuti ndo muone akadhi komanayo. Right. Garabasi. Mandimutse simuka. Uri kunenedzerwa. Ndoda kuti unyatsondizwa.
Jafet Chirongo uri kunenedzera kuti wakaroye mwana wako. Dare rangu manje richatsvake humbowo hwakakwana hwekuti ndibude nenyaya yekuti wakamuchaya here kana kuti hausi kumuchaya. Andozvinzwaka? Iwewe ndakubvunza kuti mwana wakamuchaya here, ukati handichakwanisi kutaura. Chendingada kukutaurira hangu achiri mangwanani, ndo basa rangu samambo. Ndinogara ndichitaurira vanhu kuti kana paine zvawakaita kumwana uyu, zviri nani kutaurirana nehama dzemufi. Kana izwa zvandiri kutaurira, kana paine zvawakaita, ndinogara ndichitaurira vanhu tisati tatoenda mberi, because chiri kutsvagwa panapa kakuyanana pachivanhu pedu. Kana munhu akafa, paine kutendekerana kana kunongedzana, hazvizofambi zvakanaka mangwana. Handisi kukutichidzira ba, ndoda kuti urambe uri murume uine faith yako nempa mwoyo pako nepfungwa yezvakaitika. Kana wakaise rundwara pamwana waJafet Chirongwe, zviri nani utaurirane nemhuri yekwaChirongwe, nekuti pachianhu pedu hazvizoperi zvakanaka zvakadaro. Saka ndichaite court adjoined, muzodzoka futi kudare, nekuti pane vanhu vandiri kuda mudare muno. One, inini ndinoda kuti paunodzoka futi kudare, ndinoda kunga ndatsvaga head ndinomuda pano padare pano. Ndochizoona pewarambe kunditaurira ngoti waramba kuti mutape inini handichapatauri kuti ndakarowe mwana here kana kuti handizi, chikoro ndo chichataura. Asi kana mangwana pane zvaakuitika, rega ndikutaure mamwe, kana wakachaya mwana uyu, chikoro hachizomiripo ba. Chikoro hachimiripo ba. Zvinonga zvava zvako nemhuri. Saka inini ndafunga kuti dare rekwamambo idare, because chaitsvaka uyu uri utsvake compensation yekuti wakachaya mwana wangu. Mwana wangu izwa, mwana wangu wakanga aine problem, wakanga aine dambudziko. Baba acho ari kuprove kuti ndakaenda nemapepa mwana wangu asati atange chikoro kuti ndine mwana wangu wemwaita enroll pachikoro panapa une dambudziko. Saka mwana wangu haachaiwiba, although kwaane mutemo zvake uri general kuhurumende wekuti mwana wechikoro caning haitwi nditicha. Asi uyu manje tinoziva kuti maticha ane nguva dzaanoti wazonyanya oite dzinurira mbuya. Asi uyu mandi wakatanga aenda ngoti mwana wake waitonga nedambudziko rekuti kana akapumhwa, bhuku rake rese riri kutaura nyaya dzake dzebleeding, kunga ainga ari very allergic, pekuti akazi kuhunei akadini une nyaya yeropa raizoshati kufamba mumwiri mwake. This is zvapuruvwa panapa. Asi iye uruti handina kuite secret ba, ndakaenda nazvo kuna head. Saka iwe mandikutse waramba iwe kunditaurira kuti wakachaya mwana here. Faira ndinyorerozve full name yako kuti ndamubvunza. Yes, Anjobo. Ndaida kumbovabvunzisa padodori batidzosereso. Yes. Vakandigutse pevakaende kokuza ati musi werufu handisi kuendapo. Yes. Asi musi ngechimangwani chacho musi womubvumo mwakaendapo. Handizvo mwakabvisa here chema ipapo pamusha pamwakasvika kwaiye kochema, mwakabvise chema here apapo? Mwamusina. Ko iye mwaibvise kwamambo mwaide kuti mambo azoenda naye kudzake kwaChirongwe here? Vaiyapo ipaChirongwe acho. Kwamambo. Kwamambo adaitwa. Vaiyapo ipaChirongwe acho. Mwakapa muchiti chii? Ndinokuti ichema yandikwaka. Musataura ngehasha. Nasai kuporese mhumba yenyu. Poresai mhumba tinaso kuwirirana. Wechipe chema kuti yaiye chema wainaso kuti chema yangu ndiri kupa Chirongwe yokucheme mwana wavo, kwete kuti mupe mambo yaiende kwani ngeani ngenyi.
mari iyi inonga ito ushandei ndakazvitora sekuti changamira pamusoro ndakazvitora sekuti watisanganisa ndi chief musha ndosanganakanisa kugara Ashaye pamusoro yanjobo mavhunze namo dzemavhunze ama ndikudzemita sei urondona ya ndumuona dziso ndosikaoneka asi ndumuona urondona chandinoda kuita chinhu ndakada amurozama kuti kuhwanda pambiro asi riri kuramba ndoda kuti musati madzoka futi kudarika muzocherechedze kuti mambo wakade kuedze kuhwanda ngepiro asi zvakadi zvakaramba nyaya iyi manje vamandokutsi ine chivanhu saka ndinokudai kudare rangu musi wa 11 December na 8 o'clock ndipesa mondrenyu ndinyore mandikutse farai ndizvo inini ama ndikutse handiti zviya zvokuti une mhosva kumbo ufakazi hunokupe mhosva nhasi ufakazi hwendazo woramba ndakubvunza kuti wakachaya mwana ere ukati handichakoni kuzvitaura petasiyiranaka hausati wasununguka pa ndoda kuti pounouya ka utsvage mamwe mazwi achakusunungura ngei ndiri kuti hauna kuzvisunungura ngekuti ndakubvunza kuti wakachaya mwana ere handisi kutaura nemudzimu ba ndiri kutaura newe Faraima ndikutsi haubudirwi ba asi kana wazonditaurira rimwe zuva kuti unobudirwa ndiri kutaura newe. Chechipiri ngechekuti wakabvise dhora rechema uchipa mambo kuti mambo azosvitsire dhora racho kuna Jafeti. Zviro zviri izvozvo zvabvunzwa ndi messenger wenombota ndichita asesa njobo asati zvakusunungura ba inini handidi kuti ndikuite zvokukumvinya ba ndoda kuti pa 2 weeks idzi wogara pasi zvakanaka nekufunga kuti kana paine zvandakaitire mwana wa Jafeti Chirongwe zvinosiyira ana ako nemhuri yako rugare here chamangwana. Ndo zvindoda kuti ngoti inozonetsa iwewe ungakone kude kuzvisunungura asi nhasi umbo hwarambe kubudisa huchabuda ndinohutsvaka hunokusunungura here hunosiyira ana ako rugare here. Ndatopedza ngoti ndotora nemunhu mutema ndo masoko ndoda kuenda uchifunga kuti mambo wamboti kuti paine shamwari dzamandikutse dzamuperekedza unode kutaura ngasi mudzemu wako ndimupengo yakutaura. Yes. kutaura zvinhu zviri. Yes. Kuti ndaroti chekutanga yacho kuti dola rechichi rinoshupa rekuti ndaite chema rakasununga kuti rinozoseva dola iroro. Chechituru ndaida kuti mwari bvani chanchataure handisi kuramba kuti hanichareke chibari ndingada kuti statement ingazogadzirise bishana because handina kuramba kuti hanichadi kutaura basi ndati izvozvo information kuri kuenda hanichagoni kuidaira muna because yakaitika pachikoro ndio chingafuna kutondizivisa kuti chizonditi wadai ipapo. Mandikutse changamira chikoro hachiroi munhu uri kubvunzwa ndiwe. Inini ndinoda kukuprovhera kuti ka chikoro hachiroi munhu unoroi munhu nditicha changamira. Iwewe watika mutape panyaya yekuroi mwana wokwa Chirongwe handichakoni kuitaura ngatiisirepo. Ndado zvinhu zvakadaro kuti handisi kuramba basi ndati handichakoni kuitaura izvozvo kumira zvakadaro hazviiti mukana basi wendambokupa nekuti inini nditsvage humbo samambo ndizvo ka usafunga kuti zvinomira zvakadaro hakuna chinomira chakadaro. Tichasimuka pastage yetiri nhasi kuenda pastage yepamberi
hazvimiri zvakadaro. Usaenda hako uchifunga kuti zvimweni zvendataura kwamambo Saurombe zvinomira zvakadaro. Pa2 weeks idzi dzendiri kutsvaga vamweni vanhu vanofanira kunge vari mudare munomu. Enda udzamise gejo uri pamba sababa anongopota achirye ngingiya. Ndofunga ngingiya ine tumabhotoro netsanza hainaki basi inozi ngei iryai. Saka enda umbogare pasi uchifunga zvakanaka. Achirongwe munodzoke kudare rino musi wa musi 11 ndizvo musi 11 December na 8 o'clock. Right. Iri pepa hii. Munodzoka kudare rino vachirongwe pane vanhu vanichatuma messenger yangu vachafanira kunge vari muno. Pane mastatement mairi andode verification. One, imi mataura kuti ndakaenda kuna headmaster achiripo pachikoro pacho ndichimupa makadhi ekuti mwana wangu haarohwi. Mutomi wehurumende futi unoti mwana haarohwi. Handizve ndichazokutaurirai zviro zvemakashaishawo futi imimi mwana achaiwa. Ndizvo ka? Ndizvo. Mwaifanira kunge makaenda kumapurisa. Nhasi unotiri kutaura ngekuti nyaya ine docket. Mwaifanira kunge makaenda kumapurisa. Ndakutotaurira anything chinonzi assault. Mutemo wenyika, bumbiro renyika yeZimbabwe, kana munhu warohwa ipolice case. Kana ndakuitonga kwamambo nyasai kuteerera zvandiri kutaura. Kana ndakuitonga mudare mangu munomu ndinotonga after police investigation ya compensation, and it will be very easy. Zvinonga zvanyore kuti nditonge nyaya yakadaro. Asi apa nyaya ngekuti ndiri kuda kutonunura mandikutse uyu achiri mangwanani, ngekuti tiri kumboedze kutaure chirungu, asi pachianhu chirongwe ndichazomupe zano rekuti aiti kana anhu ade kuhwandise humbo ndinomupe zano, ngekuti sitiri anhu atema, nomupe zano rekuti aiti. Saka ndichambodaidza head neamwe anhu umwe ndoda kuti auye mudare rineri tione kutaura nyaya ine ipere. Saka munodikane kudare na 8 o'clock musi wa11 masvita. Madhodha imi mwaperekedza mandikutse kundu yekudongorera basi kudai. Iyo mkwemu isimukatizo kukuperekedza umweni kundu yekukodai basi. Taura itizo. Yes. Ine chende ndo hamukere. Yes. Ngejoti muye kwamandikutse nemuri kwachirongwe agafenya zvakadini zvakanaka. Tinotenda chikumbiro chikuru. Masvita. Umweni tinotenda mukwemu mazombopokonyore mazwi. Pasara amweni. Amweni magirazi basa asi kuti kutaura.